Hey baby. What's that? Sorry. Awesome. Big what that's sando. Favorite new my person that's the name and rice. My chance. I don't know what it. Nyama mkabika nyama say. Just know good. Me and my chance we are brothers. So ndozo ngumadira ndizokutaka chipa. Andina cost. Ndasiyana ni saka mungu satumilipira. I'm not forgetting. Kuzviteka kuvavira. So wande mvura murombo. Because I'm very healthy. So guys, it's big my percentage nyama. Avanera it's giving appetite. Avana zvinjo vanoshora manje my chance omadi. Ubikwa. Besides that. Lokona mnashora machanzi wathi muneka phela ngumntu ngomashora like yini amafarire like ayina ngomafarire ndikota umuntu nelevel rangu ndijike machanzi zojoana nali poor and stuff but manje one thing I love about machanzi sesu sitakakhula tichija nyama se South Africa takaija soba kujeka pesa kushota nyindo to prefer machanzi than veg ayo veg something so nyama mukada kudya nyama pizza rese alright nyama mukada kudya pizza rese alright unomatika supu baba nyama mukadya nyama yakase guys count me off kamba ndije nyama bika nyama yenyu mwanza mabhonzo mfeti mangu exactly try apa drive time sasa ndo ndizunda zvakatosiyana but isusu munombaga patotenga muriuka fana wanza ana beef bones zvezvi kuno no trukusati bye bye patagara take tatenga inonzi chicken chunks zvezvi boss tinoda mabhonzo nyama saka tozotsvaga beef bones and stuff because nyama chai yakadhakwa ai wakadhakwa last but ndikuona umeti kwakufumuka sekwangu ka too much but kwako kukaita kwese makuseni chatozoita video nichato bachiudza vanhu kuti kushandise bhozi amuna amulaiti hausinyatsokugulowa vanhu toda kuti vangopinda kumplug cosmetic saka vanokubata ise mani vanokubata ise ndishangu since wangu vaudzawoka wati ndivaudze nchangovapo link in comment section so guys if you wanna glow fix your body izvozvo cheteka nezvitumbutumbu zvemaoperation izvozvizvi musaone dumbu remukadzi wangu kadi achimwisa wewe achimwisa so azvidati kuzoaffecta nje mwana but pakuglow azvitarise munhu kuglow apa ndingoratidza vanhu kuti muzvere so kana kuti ndinomuone maimwane ndiri chipombi chadhedi mwa katumbu kari twi nekuda kwemplug cosmetic so guys link ichaisa mucomment section please usave don't be shame usachedzere munhu apanekisi pako kuti vanze usatengere chinhu kuti unake imi kumaona macelebum group imi every celebrity beside my celebrity baby munhu wese you have to just fange munhu wechikadzi just look beautiful tiri kutoona tichitokungoti vakaenda kuteki chichi but vastorina vakangonzwa nini chitotaura kuti mplug cosmetic vakatomhanya vakanyarara vakadzoka vakatonotipa pressure ka so kamwaratidze but so guys I don't see any shame pakuti mukadzi wako look beautiful even kuti ave back forward because handiti vanoendodza mukuteera nemunzira mukaona mukadzi akabata mumati wow asi muzonzi pombi aicho chakabatana chiitisa wako izvozvo ive upombi inonomutengera mafuta kana uchida ngaapinde mugroup kana kuti uwaona ugroup irobva kuti mukadzi wangu ingi ndariona mupejimana tandaza pinda umbonoona zvikuita vamwe vakadzi koko then wopinda unoona zvikuita chi vamwe vakadzi please kuti mukadzi wako aluke mwazvo kuti mukadzi azoluka kunge uyu vanagogo vedu isusu vagogo vangu chachaimwana vaituka vaonapo vati right mbuya mutamba nemvura because vaiziva pekutambira so guys lingo nakisai vakadzi venyu indofanira kuti vanhu nakisa vakadzi venyu because handiti ndo ndimi makavada usati kawakatora kamwana wevanhu achionekera oda kuti amba mako akufanira kukuita ngati mveni aiwa don't do that that's not fair mveni inonzi mveni futi same thing but mveni ya it's igudo but pane mveni manje pane gudo rinonzi chimugara ndega so amene mwezita vanoshedza na like shona rinogara rega iroro ngozi gudo zondombe iroro rinonzi vanoshedza zimugara ndega iroro ya iroro ndo mabhachura kana tichitaura kuti kuvarume gudo chairorero wakamboona reality gudo gudo razoti
kaloku uchamaonako kana mukaenda kumamisha fanike nguva yekurima anenge akazara kwedu kwambodarika kaita line but aiyera awewawo mushakona kugwangu isandamboyaone chavaona zvavo aiwa looking aiwa kozi munhu wese baya link usaudze munhu ende usateerere munhu pasaidi kuti zvekuyuza zvakadhakwa iyo ai jama unoti unotodzira karedio remuka kaiti maketa dzoka unatorwa neana akatotanga ezodiwera kuti akunetsa panapa anotoresa neana zvanenorovera kwari so usateerere munhu ari pasaidi newachikuudza kuti kwanzi he ukazoyuza zvinozodii wozoona ye mangwana akanaka zvonzi handikuzora faselini pana wanzonyeperwa hainivhiya hainivhiya yandakushandisei kupi angatangolukaigatinobva tati aiwake nombokanenge kandisvimisa pane rimwe movie rangandichiona kabva chaizorona kuti people they are fake kunzo wamai vako ndiani kufurira zvinhu zvisina basa yachita achienda mberi bye bye guys, endai kukozi.